chekutanga kutara kuti takafoneiwa ndogara kuAmerica nevana vangu takafonderwa kuti panga pasisapozwa kuchiitwa tombstone paguva ratete. Saka tete wakawirwa padhuze neguva remurume wangu. Saka vanhu vakaiuya kuzoda kuchera kuti vanotanga kuisa gadzira tombstone vakaita mistake. Handikuti mistake here but zvakafamba sei. Vakandochera paguva remurume wangu. Pakuchera ipapo ndopakabudiswa mapanga 2 nejira dzvo. Vanhu vangu vachisapozonga vachiita continuation fambira kwangu vakaita vakabva varegedza. Vakabva vadzokera bheki kwamukuru wangu variko. Ndopakasanganiswa vanhu vese vangu vari mumusha. Vakatanga kuungana vakataura kuti zvinhu zvaitika izvo zvamuitika mukati muupenyu ngazviende paSABHU. SABHU sekuzwa patiri kuitwa vakaenda paSABHU. SABHU pakataurwa nyaya ikanzi ichazongotongwa tichiendesa mumatare zvinoitwa by stages from SABHU to Ishe and then kuna mama kuzwa patiri kuitwa. But before zvisati zvaitika zvese izvozvo akazonzi vanhu vese kwamagusha ngavaungane tione kuti chii chakaitika panguva iyi. Takatumidzirwa audio, asi isusu takatumidzirwa audio nevanhu vemunharaunda vechimhuri yekwamagusha. Takatumidzirwa audio neungana kwawakaita nedecision yese yakaita nekupomodzera kwaitwa munhu 1 kuti munhu uyu ndiye anga achienda kumakuwa, munhu akawanikwa nemazai achienda kumakuwa, munhu 3 times zviri paaudio yandinayo izvozvo. Saka inini zvakazongoitika nezvekuda izvo ndakati save call. Murume wangu wanga supposed kuitwa gun salute these heroes yakapfuura. Saka vakatitaurira tisina time isati yakwana. Ndakabva ndanzi uya kuno it's your husband's turn kuti aitwe mucomrade yanguva yake because anopiwa hero status. Saka tinoita once a year. Unokwanisa kuuya here ndingatokwanisa kuuya ungamayana ndingatoya nemwana mari matiketi atisii. Ini mwana wangu anosenzera kuaviation saka anokwira ndege mahara as his privilege. Takauya tese ndege yanga sapodzoka nayo it was only 3 days. Takasvika panapo tisati tasvika panapo takaenda kuministry of war veterans tikatasanangura nyaya yedu. Tatoda kuenda kuti kunoisa maflowers kanzi ayo we only do it once. Simungafambisa flight. Takasvika heroes day yatopfuura kuti asi vakati endai henyu munoisa chii maflowers and mabva maisa maflowers takatatsanangura kuti munoisa sei maflowers because kune nyaya imwe iriko isina kusvika tikanzi endai kwaMambo Street naMinister of War Veterans. Tasvika kuMinister of War Veterans tikanzi angari pakugara Mr. Mutsvangu. Mr. Mutsvangu atavataurira because asikazoti ministries akadini akachinjwa. Patora Mr. Mutsvangu asvika endai straight kuna Mambo. Ndataura hanzvadzi dzangu kuti endai straight kwaMambo. Masvika kwaMambo munotaura nyaya yenyu kuti ndo zvakaitika izvozvo. Musasaenda kana kupi kana kwaSABHU musasaenda. Vandofonera hanzvadzi yangu ndati nyaya yamuka futi tikanzi ayo let's go stage by stage because maybe vangazoita sei tingajamba stage. Hongu takauya pano takaenda paIshe. Ishe akati handingambokuhwa nyaya yakaitika rini. It was almost like it's now 1.5 years straight mistaken. So Ishe akati handichatomboikwanisi nyaya endai kwaMambo. Takatanga kuzwa kuti endai kwaMambo straight. If Mambo asina kutonga kana vari kuvashaya time ndosaka kune mastages toendesa kuhigh court because munhu ngemunhu weshe munhu wedu munhu akarwirawo takarwira nyika ini ndakarwirawo nyika I'm ex-combatant. Saka iwe endai straight munoisa chi maflowers. Ndosaka takatanga kusvika pana atakasvika
paishe kweza ichiri kweza kati aiwa endai neprocedure endai kwamakuta kuti hongu tasvika pana saka iyo taita panapa taitofungwa kuti vatangoita sei tasovirwa nyaya takasvika panapa masamonzi zveshuwa akaenda zvikanzi vamurike simba vari kuzambia avo vanga vasiripo kwanga ndokutaura takaita saka ini ndakapostpona madhays mwana anofamba mahara saka anga ndege yake ngaida kutosimika because he is a aviation mechanic anga supposed kuti isimuke anofanira kutoipasisa so he has to go back ndanga asina mari yendege ini ndokusara kwendakaita ndokutozofona kundaenda ndikati aiwa chimbondipaiwo madhays ndiri kuno because takangodziwa kuti heroes day murume injiri yatime yekuita yaita sei achitiwaunganisa semunhu akafa nguva yaCovid, we didn't do that. So this time, this is the right time. But we only do it on a yearly basis. Inyaya yekutanga iyi. Amene ndimwe kuti nyaya yechitundu ndikutaura futi here but nyaya yechitundu pakafa murume wangu mbatya dzinokwanisa kuwera because vaingobvumidzwa ende I'm the one who made the decision kuti murume adi auye kuno. I am the one who made the final decision. Because I don't choose how to do it. I had to go to the president's office. President, please, this is a war vet. War vet is a mirror. Apana muna ifundiswa kwenda akafanele kutobe. Nobody. But I fought for him to come here. Then ubawauya kuno. Mwana zonegero. Ile kutanga hii. Saka mbatya dzakabvadzane dzagoyo. Vari kuAmerica vakauya vakabowa mbatya. Ndomwe kutanga. Kechitu wakatoa nadzo wakaenda nadzo because atigari panzvimbo imwe chete. Nzvimbo yavanogara is a day travel kuenda ikoko. Saka vakadzotumidza dzimwe kuUK kange chitugu kuiwa mbatya. Kechi3 ndoko dzakazouya kuno. Dzisati dzauya kuno dzakayozogara mumama avo babangura. Dzakagara almost like 2 if not 2.5 years if not mistaken. Dzisati dzagoiwa. Saka mbatya idzi dzakazogwiwa ipapo mamune mbatya dzedu dzitakatumidzirawo kuno ndakadzishipa ini. Saka handodzi yangu ndakatuma kuti sezvo vati vakuda kugowa mbatya ndakatoma pagowa yedu gowa yembatya dzacho idzi mbatya dzakabva kuHarare dzikauya nehandodzi yangu napamunenge vakadziisa mumba vasvika dziisa mumba andinoti ndikuzwa kuti wakaripiswa dzauya sei pamba panapa mbatya idzidzi ndikuzwa kuti ndakaiteka but papane mbatya mabags iwayo papane mabags edu futiso havana kungovhura vakadzoka nerimwe mbatya iwona babudika handodzi yangu vakadzoka nedzimwe mbatya dzababare dzemurume wangu bhegi futi kupi kuHarare. Saka isi toita kuselekta mbatya petakareka kuuya pekutanga mbatya dzakadzoka sei ndokupira kuti nyaya yacho ikoko hatina kunzwa vakuti hanzi mbatya dzigoika what are you talking about? This is the 4th time kugowa mbatya idzodzi achiwanhu chedu achiite kuti gowe mbatya dzapira no ndikana makataura kuti hatisina mbodzigowa kana kuAmerica itati even kuUK dzisina kuenda vana vakatogoirwa kudhara. So I don't know kuti vanoregere kuda kugowa mbatya idzodzi asati ambopuwa kana anything. Mbatya idzi dzingogara dzega imba yakatengwa kudhara tikungomira kuti mbatya dzigowe. We cannot take back those clothes back because it costed me like 3,600 bring back those clothes. One way up by weight. All my costs they fell on me, nobody helped me. So nyaya yetu yekugoiwa mbatya nezuro sekutaura kwakaita Ministry of War Vets vakadeda muisa maflowers itobata mambo anonzani ishe sirupeza akangati munoita semunokutora sabha kuti muenda kumakuwa muisa chi maflowers but my surprise pakaita homu hatifaniri kuenda ikoko and I'm like kodai takauya nemasoja nemanhingiriki ivo vakati munhu wenu maida kuti kuenda kumakuwa kunorambidzwa here akurambidzwa kuenda munhu kana anyway you can just go there and put flowers asi hatifaniri kuenda ikoko. And I just want to make it clear kuti tinobvumidzwa ukuenda kunoona pakarara murume wangu nevana vangu hazvive kuti hanzi zvikanda paita misunderstandings hatichakwanisi kuenda kana pakarara murume wedu. I want to clear this as well.
Nekuti nekupomedzwa kwaitwa munhu same person maaudio zacho andigari muno. But wemunharaunda ndiwo achitumidzira maaudio zacho. I have all the audios. Nepicture yacho yese zvese. Nekutwa kwakaitwa dare ipapo vanga vasingadi kutipa kuti tizive. But takazongozvinzwa chete. Pane panosvina maklinini. Pane munhu aenda kundoisa mazai. Yes. Makuwa. Yes. Zvitarwa neaudio. Chikwa audio ipa. Matipa audio patarwa the same person wachidzoka same person. Exactly. Who's that person? Ndiba mixing. Tumbotanga yekutanga yamataura tozoya yechipiri yembatya yekutanga ndeyekuwanikwa paine banga mapanga machira paye tozowana ine chipiri kuwambazha. Yes. Right, izvo wadare hadisa taenda Tumbo hapa chanzi utoa respond zviri kutaurwa zviri zvikunzani kusimba patonema audio kuti vanhu vari kuona uchienda kumakuwa matinotatu kamwe kakawanda paaudio kuzi 3 times iye achitopindura akadenda kaenda 3 times asi handisina kazvita sabhuku akati waienda sei kumakuwa usina authority unongoenda sei kumakuwa apende kumanina usina kukumbira authority akati ndaingoenda hangu anzi waenda unoita sei kazi kumaona pakasiwa baba wangu mukoma wangu simba kana kuti umewe mhuri sabhuku zvakafamba sei pamakaita dare pamusoro changamire nyaya ndida kutsanangura kubva kumatangiriro nyaya ndakanzwa nzizwe pamakuwa pane banga riripo nguva ratakatanga kuona banga ndira baba Fiti baba wamukomana Alaisha tawana zvinhu izvi ndakaenzawo namagosha magosha zvinoziziva here izvi makati izvo tiri kuonesana asi hatisi kuziva kuti ndiani akaisa zvinhu izvi ngati munoziziva here kuti zvinhu izvi hazvibvumirwi kuisa pamakuwa saka zvandiri kuda ndezvekuti zvinhu izvi tauriranai kuti muita sei ndisataenda parwesa ndokandipindura vachiti zvinhu izvi tichaona kuti toita sei takatozvibvisa ndokataura wakaita zvishuwa zvinhu izvi wakabisa wakaita zvawakaita wachatsanangura wega zvadare izvo handizi ungandibvumire kutaura ichienda pamberi mavo zvadare izvo pakapera mazuva mashomanana ndakaona ndagashira shoko rekunzi paguva raAlaisha pakaitwa Tombo Story ndikati panoitwa Tombo Story handina kuramba kuti ndiuye ndiise nawo Tombo Story asi ndakati zvatikuisa Tombo Story ndiani anenge aripo kwamagosha ari kutsindira nyaya yekuti paiswe Tombo Story ndakaona pakauya mai magosha napauninawo tora muchati ndikaona paina Hilton ndiye mukomana mukuru ifemili imwe chete nemuzukuru Lakson wakauya Segura asi kuuya kwawakaita wanhu wange wasikuirira pamhuri yavo yose newamwe wanatete saka inini sasabhuku ndakati ini handina dii randinorerekera ini muri pakati ndichiona kuti zvikuitwa makuwa ndizvo chaizvo because ndakandine shoko zvakanga zvambobva kuitika zvemapanga zvese
Saka tombosoni rakaiswa wakapedza zvose zvakadyiwa kumakuwa hakuna dzimba dzawakapinda muraini muswa wapedza zvozokamwedza zvousiku wani ndobva waenda. Saka zvadari izvozvo nezuro ndopendakati ndaura tobuda kuya kuno kwaSape ndinozorara kuno ndizonowatenda kotini ndopendakavanhu avo vachibva vandifonera kuti tiri kuuya wadzina tinoda kuisa maruva. Ndoisa maruva mauya nani ndakaona wari 4 ivo mukadzi 2 varume 2. Ndikati mauya nani kuti tiise maruva aya because nyaya dzenyu dziri kunetsa. Zikanzi wakanditi hanzvadzi yangu ndobva ndati ko wamwe wari kupi makamboya nawo pekutanga chiisa matombo story mana paonina wari kupi. Ipapo anonyazondipindura zvakandifadza. Asi shoko rakazondityora sematauro wakati aiwa isusu takabva nekwamambo. Tabva nekwamambo takabvumirwa. Handichazivi kuti maiti mambo isherewa ndichazivi. Makangoti kwamambo. Ndikati wakatibvumira kuti tiise chini maruva ayo. Ndikati zvakanaka hendi asi inini handizviti ndoga. Ndichadaidzawo matigiri nawo munharaunda ndatora Elder Mupoi ndatora Gagade Leonard muzukuru wana Magosha ndikati yeku awana wauya wati wada kuisa maruva. Saka tida kuti tionesana kuti panoiswa maruva imineni sabhuku kuti maruva here chete wachangoisa kuti hapana zvimwe zvinhu zvinozosara zvotimukira mangwana ndipaitwa zvinhu zvishuwa maruva wakageza kuwara wakapedza wakaisa maruvawo wakashandisa nepropolisi yavo tabva tose ipapo ndobva wadzokera. Ndangoti muchidimbu changamire ndo masira ndoita nyaya yetina yemudare. Wati hanzi pakava nekurwisanisana nezuro mashoko. Mashoko ndo anga asina kumira because pakazoita wamakanga wandifonera inisa sabhuku waenda newana hawasizi ipapo tisipo. Saka ini ndakazoona dzimwe mhinduro handichadi kudzipindura ndakavhara foni yangu. Ini zvendakuita inini zvondo zvendakutoita kuti ndiri pakati penyu zvirikutaura mashoko aya newanhu ava indipini mese. Handigoni kuti ndiwarambidze ndikaikuisa maruva. Saka ndabva ndakakata foni yangu. Asi ndaitofonerwawo nanatete wavo vaititi maurire mabvumire ekuenda newanhu ava kundoisa maruva ipapo. Zvinoreva kuti vanga vaine kusaurirana kubva nekare. Richard, zvirikufamba sei? Regai nditange neyekutanga. Yekutanga ndofunga narration appeal nekuti paida kuiswa tombstone yatete mistakenly vanhu vakatanga kuchera pamugomo ndopakaonekwa kuwa ndobvamira pakaonekwa manga rakabayirwa tomoti paguva ipapo riri mukati kanzi riri nechekunze slightly in rakangofukidza shoma. Saka zvadaro nejira ranga rakasungirwa jira dzvuku banga racho. Then kune makuwa mai nababa vanofamba nevanhu panga paine another kabanga kakadaro futi kanga kasungirwa jira dzvuku kari pamusoro peguva here kangasai kanga ari kangoita zvekunge kakandwa pavanofamba vanhu natikari nechekumusoro. So sabhuku takavaudza ndindo zviri kwezvo sabhuku vakati saka zvodii tikati isusu hationi chatingati chingatinetsa because wakafa matiri isusu kutenda kwedu wakafa hapana chavanodii chavanoziva. Vatatora mapanga aya ari mairi vatanopisa kuvakirwa kwanochida kuitwa pakupfuurira mberi zvaenda zvakadaro. Ndangoti ndechikamu chekutanga. Chechipiri ndechekuti
semhuri we sat down, we wanted to yekugwa makwenda yekugwa ndilo tichita iyo yemakuwa ngatimbomire yekugwa yechipiri kutaura kunzi maaudio ndekuti isusu sevakomana takagara pasi tichida kuonesana, tichida kuita kwizwana nada kuti zvingagoneka here kuti pakati pedu paine umwe angadaro angandoisa mapanga kumakuwa. And definitely we could not find anyone. But panotaurwa nyaya pane vamwe vanogona kunenetsera. So zita rasimba sekutaura kwayo kuti rakadini rakabuda. But ndichizomubvunza akinge yachazotaurawo motion yake. But zvadaro we were talking as a family. Pasina issue yekuti tingati tichida kutsvagudza zvakawanda because sekutenda kwatakaita anomuziva kuti izvi hapana zvazvinotibatsira because even tikaziva even munhu wacho hapana zvazvinodzoka, hapana anodzoka mufi. So that's what we understood and we dwelt on that one. Saka tapedza then taisafana kuzotaurirana maybe semhuri, maybe kuda ndopa patingati kuda hatina kuzotaura nawo maybe, but uye anoti akataura nawo akavaudza simbana kuti maivhuru akavaudza kuti taenda kumusha tadiscassa, but amongst the things akanga achivatumira maaudio ana maiva uyu vachitamba disepati, but akati I'm not interested in that and really interested in nyaya yemapanga ufuishi pamapanga. That's what we did. And takazviita with a clean conscience, tisina kana chimwe chinhu chatingafungidzira kuti chingavepo, nekuti saka tatataura nasabhuku and we know kuti nyaya dzekutanga dzatangira uri nasabhuku kana adzitadzawo dzizopfuurira dzichienda mberi. Saka muchidimbu that's what happened. Simba ndinonzwa kudzimbiwa simudza izvi Simba, ndinonzwa kudzimbiwa ndichinzwa nyaya dzakadai. Chekutanga ndinoti nenyaya dzataurwa dzekutanga dzekuti ndazonzi ndini ndakaisa mapanga, ndinonge ndinodziramba nekuti ini kuenda kumakuwa andaienda ndaitotumwa naigura. Totanga nyaya yepamba nenyaya yestendi yamukoma, ndakamboya naye futi panapa. Stendi yamukoma iri kudhuze nekumakuwa, saka zvese zvataita taikomunikata naiguru ano tazodaiso tazorwiswa tazoenda pamambo, tatanga taenda kwasabhuku ngatisangwa ishe akazoti pamambo tichiva explainera zvese zvaiitika. So tichitaura ipapo inini hangu maybe kukura kwedu muchikristu handina kuziva kuti kana kumakuwa wakaenda uri wega kana kuti inenge iri mhosva. Ndakatozojengeserwa nasabhuku tagara pasi semhuri. So ndichitobva tichiita zvataichita kustendi yamukoma, maiguru ndaitotaura navo dzimwe nguva totiti wozopfuura muchiona paguva ramukoma takamira sei, because tinoda kuita sei, tinoda kusati musitoma. Ndo maendero andaenda uyezve tichitotaura nevakoma varikunzi nyaya kunzi pambaita ripoti yekuti pane mombe dzakapinda mumakuwa dzakadhuma edi chazoti ndeyababa here noti ndeyamai, saka yanga yakutsekenyika zvinzi chiendai mozotipa kuti pada kuitwa chii, pada kuitwa simende here kana pada zvasei, zvese izvozvo zvito zvandaita.
svika tazonzi pazoonekwa mapanga aonekwa semhuri. Sabhuku zvamotaurwa nemukuru, Sabhuku wakatidaidza, wakatitora, wakati honai zvaitika zvitoita sei. Isusu sana Magosha kana kuti chitendero chedu kana kuti makuriro edu hatina kuzviona zvakatiipira kana kuti sei kuzvipisa. Zvapiswa munhu wese aripo achiona. Zvazodaro zvapera kudaro ndopatakazoita imwe meeting semhuri iri vakomana, then pampana kune vazukuru vangu varipo. Saka tiri kubvunzana kudaro tichibvunzana kudaro, mhosva ndaipiwa kana kunzi linki yacho yekunzonzi nezvemapanga inyaya yekuti ndaenda kumakuwa, ende ndaito dzimwe nguva ndine muzukuru wangu anonzi Remas ndo wataipa taishanda tese tiri tichigadzira fenzi yepastendi yangu. Dzimwe nguva itomutora kuti Remas ndakupfuura nchiona kuti the other day racho ndakazopfuura nchida kuti ndakuziva kuti kana takuzodaidza Mateo Bruder panobuda vasimende yakaita sei. Ndopandakapfuura neipapo ari masikati machena. Even pane chikomitirana maiguru ichiwanza kuti isusu tapedza, ukatozongonditi tinoda kuzoisa tombstone mozopfuura muchiona kuti paguva pangomba pakamira sei. Ndo maendero andakaenda kumaguva ipapo, ende anga ari masikati machena. Pane chiri kunetsa here maMagosha chekuti munofunga kuti mapanga aya zvaakaiswa tiri kushumbika zvakati. Pane chiri chinetswa here chiri maMagosha tichitaura tichiona maringe zvembatya inyaya rega tichaipinda kuti tibatsirane magoro embatya. I know from that time here when I participate in my state farmer. I'm just from special crew that is in the mechanic. From that time I would have a work. No sub work at our answers to subject you got dinner all day. If you not see people who not in. So from that day, what you know, I can't search it. And that's the subject of it. Isikoma panga nyaya dzetinoona ziwani munhu ari kutsipi saka zvinoda kugadziriswa. And from that day mwana anongorwara. From that day mwana akungorwara. Hatichaziva kuti zviri kubva nekuti. Dai mwana wacho anga aripo taiona kuti abatsirika. Mai kana asipo zvinonetsa kuti tione mitare yedu kuti aone kuti ari kurwara here. I'm sorry, Janani. Kudaira kuti dai paine zvikutishupa semusha tingadai takaungana takataura ivo maiguru avo ngadai vakataura nesu kwete kuuya kuno kwamama. Vafanira kutaura nesu semusha towirirana, but kana yaishu yekuti pane zvinotinetsa musha takaenda kwachangamiri, I think that's not fair. Asi but watsanangura kuti wasvike kunoku watsanangura mafambire awakaita. Asi imi mumhuri menyu munowirirana here Magosha wenyu? 1 2 sure maenda kumakuwa maona kuine banga rakasungirwa jira dzvu rakabairwa pamuno vakuti chisimire chida chirapasa ngati pisiki just like that and forget about it. Kamambo nawiri papa inonetsa inorwadza kuti
pane zviripo zvakakura kuti hakuna munhu anoenda nebanga namazai kumakuwa pasina zviripo. Pane zvavari kugadzira kana kuti pane zviripo kana urongwa ndopazvinobva ipapo. Saka nyaya idzodzo hadziiti kupisa yenyu mungapisa, asi mhepo yacho yaenda nebanga iroro iri rabanga bedzi, asi pane zvaitwa kumakuwa kuziri kuenda ndiri kugara nichienda kupaki. Mapaki unoenda munotandara papaki hakuendwi. Saka maona kupatsika dzedu kumakuwa unge waenda tsurusa ona kuti ndandoda kuendawo kumakuwa pane zvandoda kundodini. Zvine nguva kuti uri kuenda kwete mazuva ese kuenda nemazai. Mazai aindopiwa ani kumakuwa. Topane nyaya iwawo. Wakamboenda nemazai? Handina kumboenda nemazai chemwana. Wakazosvika padecision wanga vari pamwe chete here namaiguwa Okay. Kubva kufa kwakaita mukoma mazibhuroku asati akatozouya takuita tusto. saka pakupisa kwamakaita mapanga aya hamuna umbowa vanogara kuamerica vari muno Ndatikaramba ndichitaura kuti ndingada kuta look back kuti tisazowirirana pazviri izvozvo. And right now I didn't want to go back. Ndada kungotaura zvazviri. Ndichisvika mubama magosha ini akatanga kuendesa uyu kugermany akaita ticha akabva agara akadaro. Ndikatora tete fulo ndivanawo pamwe. I was assigned to United Relations. Inini I was the one who was assigned to United Relations. Ndakamira hurumende yedu. I'm an ex-combatant. And at the same time ndatora tete fulo tikatora that time takategedza kuti mwana kuendesa ku-private school tikatora pamudikisi ndikaonza paamerica ndakuti it was a chain. Tapedza izvozvo wochizwa ndidininika wazvitaurirei kuti ndokupakadza kusawirirana manje. Wazvitaurirei kuti vamudikisi ndowaita sei wabatwa. Ndikati I have the videos. Vanhu vomaraini mumwe anonzi anzani Alice Mukoye vakatitumidzira maaudios ekuti vamudikisi wanetsa kana muchida ndiwavhurire izvizvi munyasonzo hanzi wanetsa vamudikisi kumushaiko eka ndikuvhurire ndototuma dai ndisina kubatsira mhuri iwe yese. I'm sorry to say this. Kusvika pavari izvozvi zvakabva mumaoko mangu. Ndinozviziva here kuti maneighbors vadestroya mafamily nekuti vanenge vachiona kuti mhuri iri kubudirira zvamwe sekuti vakamuri kuita uko maendesa uyo mochindoona iyo kwacho kwamuri kundoti wana Alice wacho mochiona kuti wane chiri kuitika munzvimbo imomo. And then I believe there's no smoke without fire. Yes, that belief can be there, but the fire may be the opposite. Put the jealousy can ignite fire. Yekuti muri iri kubudirira iri kugara zvakanaka, muri kugara zvakanaka, muri united zvakanaka, then vanhu ivavo vari kutumirai maaudio tsitsi dzavo ndedzei kubvisa mwana wembana madziva. And at the same time I'm sorry vamudikirichada ndemaaudio zacho na vamudikirichada ngadaita kabvuwa mbatya kudhara
amunikirite do waitangwa na tete flora mashia dzinogara mumba imomo vamwe vasingawirirana vachikuti ndibhega ayovaindibhega maikuru zviri kunzi chii ndichivaitira sei ndichivaitira makuhwa baibupiwa vachangati mobire imbatya iri imbatya ambopedze iyo ati isusu kuona iyo jaha rondobvisa madziwa pamwana wemvana chainenge iri kuda chii there's no smoke without fire. Yes, not from my part. Asi kana jaha rondobvisa madziwa pamvana chainenge iri kunanga chii mwoyo uripo ndewechii arizi kuti maaudio because maneighbors vanhu vauraya mafamilies kuti mafamilies pamwe arizi aida kuti apfimbwe nesimba oramba mhuri yenyu ndoiziva mhuri yekwamagosha imhuri iri kubudirira yanga yekuti vanhu vakawanda through us ndokuziva kubva muri mhandara nayo ini ndakafunda naye richakaini munozviziva hatina kuziva kana chiuya hatingatauriri zvakawanda mambo hatidi kutaura zvakawanda tinokuziva hatingatingatinzi mambo atongera fezo ndikazvikudisa ndikazoti mambo because vakatitaura kuti kana mambo asina kukwanisa ngaende kuhigh court inoperera kuti kuhigh court ndikati aiwa nekuti relationship yedu nemi munoiziva imima ndasikadi kuitaura muna vanhu vakawanda saka ndatichiti kana vatadza ndeindochizoindipota kuti kuhigh court asika kana mambo achitonga kutadza kwamambo hakusi kuti anditongere kuti ini ndindau aiwa ndoti kuti imimi to my satisfaction that's what I was told the Minister of War Veterans to my satisfaction to satisfaction of war kana mambo achitonga haatarisi one side exactly aiwa ndikuirana nemi ipapo ndikuirana nemi ipapo ndikuirana nemi ndidisturba unotopanana machances toona kozi chandinokuona sekutaura kwamuri kuita kuti zvaakupa maproblems kumwana wangu basa raaisiita haachakwanisi kuita basa iroro kuburikidza nezvinhu izvi handina kuti natikuona maproblems here it might be this the case or not yes it might be but munofungidzira imimi toti because there are two things one way the other and chimwe chinokunda chimwe saka imimi muchiona chinokunda chimwe chii urwerere kaundi ndo zviri kushereketwa chinokunda yemwana yange isina chinokunda nechitokuona chikonzero chakaitika ndosatauya kuzoripoti ndozvazvatoda